atibatike zvechobu yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV, apo patinokupai ma-updates nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika muri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare, nyaya dzinotapira ndo dzatinoda because ndo dzatinenge tichiswerera tichiuya tichikupai nekukupakurirai. ndabva ndafunga madays aya pandaisumudza ZANU-PF nenzeve kudai so ndichiroera pasi kuiti bwa wanaka ndonazi kukura kutani so ndandimbori ndirani zveshwa ndandiri nubu. Now nyaya iripo ndeyekudai so, nyaya iri kupisa ma-streets ndekunzoni Vice President Constantine Chiwenga vanopinda pachigaro iri vachapinda sei, ende kune timu riri kupusha revolution yani ya Vice President Chiwenga vari kuita zvema-factions fights vaya even though zvavo vakarambwa naVP Chiwenga wacho vakanzi ina handivazive, handa munhu wandakatuma kunzou kuti aite chibasa ichocho, ende hakuna even ma-resources ari kuwana kwane those guys vari kuita basa iroro. That is the reason wakazoona kuti vakabva vatanga kunyandurana pachavo vakufunga kuti pamwe uyu ndiye ari kudya, uyu ndiye ari kudya, uyu ndiye ari kunidi achimwenda izvozvo. Even nhasi kana uchida une nharo iwewe traya kufonera VP Chiwenga, vanokuudza zviri diplomatic kuti havadi kudzinzwa nyaya idzodzo dzezvinhu zvine zvichiitika. But it's a topic for another day because asiyo nyaya yekuti toda tainyanya ifambira panapa. Nyaya hombe iri panapa ndeyekudai so there is this guy aitaura kuti zvoni Vice President Chiwenga is the next president even zvikava zvemuna 2030 or before or after zvimwe zvese kutamba nenguva kuya muchidyirwa mari nevanhu ivo vachitoziva kuti Chiwenga is the next uyo anonzi Chiwenga musamusaiza uyo anorema plus hapana game yaasingazive. Tongai zvenyu shumba murambwi then pamunenge mazosirawo mukanya votangira ipapo ndo shoko rari kutaurwawo ne certain guy. Uri kuzoona kuti language yachinja. These guys they are funny. Isusu takagara tataura chinhu ichi tikati tiri kuona kuti vana veZimbabwe vaneta, people are sick and tired. Nzara yarova vanhu izvezvi, tikada kutarisa maroverwo aita nenzara nhamo chache hatisi kuda kutaura zvevanhu vari kubenefita vari kuwana. Inini kana chitaura let's represent the poor also. Ngatitombotaura the majority kuti vana izveso vapera kudhara mwana aitoti achikura when I grow up I just want to be a doctor and obva atoita doctor. Why? Because mubereki anenge achiafoda kutoendesa mwana wake kuchikoro kusvika apedze. Izvezvi kutonzi iwewe waendesa mwana kuti asvike form 4 chete just an ordinary level, it's a hustle. Why? Because mari inotambira shoma. Unenge nevana vangani varoda kufidwa, pamwe pacho maybe uri kubhadhara rent because kuti utitinga stand kuti unozotinga imba anenge ari ma1, there is no way kuti unoenda ukanoswera uchigara unoungana iwo nemhuri yako, iwo nemasiblings nemhuri yako, moungana pafamily house mune muri vangani. Hazvisi kuzomeka sense at the end of the day. Saka chinhu ichocho chinenge chichingonetsa, ndo patiti amanaka vanhu vanzwa komana nhamo yarova vanhu yanyanyisa, it's too much. But after this makomi chigaya abva kutaura nyaya iyoyi yekuti VP Chiwenga is the next president, unokuona kuti these guys so vese language yavo yese yachinja. Vadzokera padrawing board. That's why all paper ichiti isusu hatidi zvekupiwa order nemaSASCAM. Nhasi unomuka uchitaura kuti zvoni uri kuda kuti uyo nigirikini ndiye anenge achazopinda but deep down unyatsozoona kuti onaka Congress ekoblawa yakaitwa and then makati mirai muone vachatonyandurana mangwana zvakashaya basa. Pakaitwa Congress ndakuti Congress not that resolution what that meeting yakaitwa yakaizogadzirwa ma resolution what pakatogadzirwa resolution 1 yacho and people were quiet. Vayasvika vayaenderwa kumanikaland vayanosvika vayanopasiswa and you guys were like mireone kwakuya dossier racho rabva ratoya pakataurwa rafu mudossier. Ndakaona response yakabuda padossier pachitotaura kuti that guy anyora that dossier zvikureva kuti zvoni haana ma-qualities, hakwanise kutungamira kana kukontinya kuita take over from the president aripo, the current president, because haungatauri zvinhu zvakadai so. And what that means zvangoreva kuti ndo yanga itori way yekudisqualifyiwa yacho iyoyo kuti iwewe kubva nhasi hauchalume. Uri kuzviona? Saka ndikatoona kuti nyaya idzodzidzika dzinoningirikina dzinenge dzichitotemesa musoro. But now after manonsense esa aitika Temba Muliswa abva apindira akataura gandikubatsire makomichi. I told you
makomeji ako haasina chinhu. You are now empty and confused. Just accept the status quo and be quiet. You are rambling and making U-turns on issues you were vehemently against as you floundered how you had the people and the army on your side. You were against Cap 3 and agitated for instability by touting the president's vice for the main seat, even against logic, political common sense and party position. Still, the president was calm under pressure as a veteran politician, despite yours and the campaigns of many against him. He was insulted and attacked, yet never retaliated. You ridiculed him over what the people and the party have decided. He never said anything and only spoke about it after it had been passed as law. The president is a seasoned politician, if not the most senior government bureaucrat, but as noisemakers, your team has failed to appreciate that. You should learn to be patient and humble in your political ambitions. Noise making and theatrics don't work on the ground. They excite the gullible on social media, but not those who matter in the political trenches. The president has been in this game for a long time. Again, there are many celebrated individuals in the party with an equal, if not bigger, claim for what you feel entitled to. Power belongs to the people and they decide their leaders, not only amount of entitlement or political posturing. One has to convince the majority of the country and not just the party of ZANU-PF, for that never wins power. Ameno kana muri kuchifila ichi power baba, not powder. Kungochinjana kwamashoko, but you know, on this one Temba aneka mo kakunzwisoka anenge achikuita chinhu, even though ari munhu wekuti akatadza kuzowirira nevanhu panyaya akabuda achitaura kuti zvoni vice president avakaita president, because iye kana achida kuita president achida kupinda negame rekuti zvona ari kuita corruption, vanhu vari kuita corruption ngavaregedze kuita ugananda, iye wacho ngaatange ambo chena, hanzi totanga tambomuvheta iye wacho kuti how clean he is, akachena here iye wacho, mafambiro ake akaita akafambawo zvakarurama here asati abvumidzwa kutanga kutaura nezvevamwe kuti ndingane corruption, mari dzezvigananda, mari dzana chinji. Aiti zvake zvatinoboona ka ari katori vahwati chaicho zvikazanzi uri kutotsamwira mari yachivhayo iwo wakapuhwawo. But on the issue of mari yekunzi Mariana Nigirikini yacho yekuzotsamwira zvakawanda zvaingotaurika zvacho, ini nangu I didn't care zvakanyanya kuti mari yachivhayo yazodii, mari yachivhayo yaz this wazanzi akaenda kunochata nemota dzachivhayo dzacho dzima Rolls Royce iwayo, yanzi madam yake ndo yakati zvone vari kuda Nigirikini. Zvinhu zvekuti zvinongotaurwa hazvipere, zvinhu zvinongoitika, you know. At the end of the day, I want you people to know this. At the end of the day, we are all human beings. We want good things. We want luxury. Because the way you want to do luxury, you know, to do apana singade kuti dera keringa chinzi riri special. Dzese nyaya dzese dziri kuitika idzi pari kuzoenza pakuti chi musapedze nguva muchivengerana mapoliticians. Ndo nyaya ndoda kuti panapa muri yeZimbabwe munge muchiziva chinhu chatiri kuda chise vana veZimbabwe. iZimbabwe inokwanisa kushandira munhu wese. Zimbabwe yekuti iwo kana uchitsvagawo maopportunity, ngatiti iwo uneka talent kako konako ngakangovawo zvingorowo free, so usanyanya struggle, so une zvaunoitawo nazvo nezvazvo, so unozoti hazvinakidza ngomana kuti izvezvi zvitoramba chingonzi avahambe as if tiri vanhu vakanhongwa musango. Unozoti pane zvimwe zvokuti alright, ukatarisa Zimbabweans are living large, especially here in SA. Vanhu vari kuita madhiri, vanhu vari kuita zvinhu zvakasiyana siyana, mabasa emaoko, kunyaza kuti Zimba rinotsvaga mari. Izvi ndakatombozvibvuma ini manje kuti timu rangu riri kutsvaga mari, especially zvoti vakomana vezvimudhudhudhu ava. Vakomana vari kumhanya mudhudhudhu zemudhudhudhu, vakomana vari kumhanya maboat, mauber, machinji ava, vakomana vari kuita basa, vari kuita zvinosiyana siyana, maconstruction, vari kuita zvinorova, maengineer vari kuita zvinorova, handiri kuzviona. But onaka maengineer ari kupedza vakava kungobuilda nyika dzevamwe vanhu. Ngatichiti kana pavanoonawo maopportunities, ngatichiti we want a Zimbabwe kuti inokwanisa kubenefita even munhu wese.
Zvinota kudiwa ndakamuzobvunza umwe so ndasangana ne certain guy who is a lawyer. My brother, why usinganojoin okunoita uchilowa checho Zimbabwe? Ukadza babnini wakamboendera ukanogarira ukaona pakoti zvinoita maloya kuti vanenge vachingopawo zvimapepa vachingotsvaga loya izonzi loya remahara vachitoda kutobuilda career yake achizonzi akahwina 5 macase 10 cases 7 cases kuti azokwanisa kuti kugadzira nyaya dzake, kugadzira zita rake, aingoedza ngotaura ngoti ibasa riri bo but unongo chizviita kuvanhu vanenge vasina bhegi because vanhu vacho vazhinji vacho vekuti ungatonzorumirira vacho dzatongano dzisi dzinenge dzichiitika. Saka kubva ipapo ndakanoto vanhu vakawanda vane zvipo maprofessions akawanda vari kuita zvinhu but vari kure, havasi paground, vari kutya kuti vadzoke vaite zvinhu paground apa. Saka izvezvi hopu yese iri pakuti VP Chwenga ndiye ngaite se ngapinde. So VP Chwenga ndo zvazviexplainwa na Tembo chinza hambopinde. Aide nangu nhasi amana I still hope kuti that guy hapana ere any magic dzanogona kuita se kuti apinde because cab iri kuti kudi panyaya dzekuti yapinde since yakatosainwa yatopa law up as cab yato Constitutional Amendment Act number 3 iri kuti kudi pakupinda kwake. Vanhu vese vakamirira kuti kungorota kuti ngatimborota zvimboitika zva 2017 futi zvingonyandurana. Let's see. Amen. Ina hangu pamwe ndinonyanya uzoda kutaurisa zvakanyanya kana kuti kuda kuzoita ngatodonyovhurana brain nepamwe panenge pari unnecessary kana kuti sei. Bosi chinhu chandaramba ndechekuti to divide over ma issues evanhu vekuti vari kungoramba vachingowirirana futi at the end of the day. Saka why can't we wait for them pavanonyandurana pacho kana kuti tochingonyadzodzoka padrawing board pakudzana chokwadi kuti so far plan hapana ngapangotsvagwa imwe plan nemusoro change ichibudirira because hapana zviri kushandapo. Pakambo uzere kuti pane madays painzi isadhaki ichauya ichiita re-election don't zvinobva zvanaka pachazodai so Miremoni pachatangidzwa election here zvinhu zvinobva zvatiita bo vanhu tobva tatodedza chamiso bva topinda nanhasi sadhaki yakasvika pakutombopa munhu wacho arida kubviswa chigaro chichairman chacho vatorwa kusvika apedza vatotambidzwa vamwe. Saka inyaya yekuti yakasvika pakutonyararwa vakutoscowa mamwe mapolitical scores avo isusu tingoripo takamirira amen zvinogona kuzongonetsa. Let's meet tione kuti 31 pacho apa tarongerwe chivara weZimbabwe then tozotanga kutaura nyaya zhinji dzacho after that because I don't want to be a part of those guys who are discouraging people kuti vange vachipinda pa chinhu cha 31 chacho. I don't want to be part of those guys. I just want to remain myself. I just want to remain clear as I am as usual. So ndisandaenda zvangu regedza ndibva ndichandiswa mukana unoyu amene kana muchindibvumira kuti ndikuzivise maZimbabweans ese zvawo vari munyika South Africa nevari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastart permits. Ndiri kuti mukana ndiwoyu pane company inonzi Education Research iyo inova company inotungamirirwa nana Mukoma Owen dzinovedza shasha pakuvhura kuregister macompany kune vanhu vasina mapermit. Tiri kuti as long as une passport iwewe wave kukwanisa kuregisterwa company neEducation Research yana Mukoma Owen vanokwanisa kubatsira vanokuitira uri kwauri ikoko ivo vari kwavari ikoko. Saka no work permit no problem because Education Research is the solution. Bata inamba, tora inamba, mutaure navo. Kana kune vanhu vandakanzwa kuti varida kutenga mota, mutenga mota dzekuita maUber machinchi maBolt zviya Education Research yave in partnership with Kia Pretoria, so please contact them panhamba dzavo vakubatsirei. Handidi zvinhu zvokuti mangwana kamozotadza kunzwisisa kuti ndanga ndichida kuti ndizo but mota yacho ndakazotengeserwa vanokuwanira pre-owned manyama brand new ikokoko kuKia handidi but Education Research yana Mukoma Owen ndo vanokwanisa kunge vakakumirira vachikubatsira ndo consulting company acho iwo vanokwanisa kuenda newe ikoko handidi wosvika unoita se unoita dhiri rako rakanaka unozodema mangwana hapana zvinhu zvinogona kuzombokunetsa ingori zvinhu zvokuti vanoqualifya vacho munokwanisa kunge muchidziwana une chikwereti. Pane zvimwe zvekuzongoti hauna kazvikwanisiro zvacho zvinoita kuti ningine zozoitanga pamwe waignoiwa. No, hazvidi kudaro ba. Iwewe just wait kuti mukana wako kana uchingokwanisa. Asi kana muri cash futi cash inototora endai futi mune cash dzacho mobva mangonobatsirikana makadaro. Bye bye. Thank you so much.